bwanja dzokolo. Makadi naye wazukulu. Ilobala sekuru. Vano ndiri kuino dani pamanja patani mbumba dzovheverimbo kunzeno. Hanzi inini ndiri right kanjani pamba paisei mhuri dziri kufarawo zvakanaka here? Panopa ndafatsa mazhi nenyimbo zamukhala mukike mwembo kulati mwembo mukufatsa mazhi. Hanzi pali zvino zvindafara zvakanyanya nekuimba kwamaita kwapasekuru kuti moyo wawo ubvo wasununguka wakwanisa kukubatsirai nemabatsirirwa munofanira kunge muchiita zuva ranhasi. Ini pano ndikakhala ndachimedwa ndikhala ndikuthandiza munthu andikhala ndichimirira basi basi. Hanzi sekuru kana vachinge vabatsirwa vachinge vadedzwa vanobatsira munhu anenge akwanisa kuvadedza kuvasimudza kuti vakwanise kuuya kunoku. Ndiye munhu wanenge wafambira. Nambodo ndithandize munthu unangu. Kwete kuti vafambira kuti vabatsire vamwe vanhu semawandiro amakaita kuti vaya unobatsira vanhu aiwa. So munthu ukakhala kupeza tini pano ndina zvinthu zvangu zvandakhala ndapita katenga kwa Nyabeze tsopanopa zvakhala zvakusokoneza mbumba ndikhala ndikuthandiza pomwe. Asi kuti munhu wakagara kuti ukuona wega kuti ndine zvinhu zvangu zviri kundinetsa zvandakanotora kune n'anga. Ndinoda kuti ndibatsirwe. Ndinokubatsira mahala pasina kana muripo unenge waipa. Muimba nkhana ndikulewa. Mukuinzwa nawe kutsanangudzwa nasekuru here. Ini pano ndikhala ndikuthandiza munthu ankhala afuna thandizika nambodo ndikhala ndikuthandiza munthu afuna thandizika lini. Hanzi inini ndinoda kubatsira munhu anoda kubatsirika. Kwete kuti ndibatsire munhu asingade kubatsirika. Ndinosiyana nazvo. So tsopanopa ndabwera pamwe pa pressure lupano. So kuti pali zvino zvindavapamba pa pressure ari kupi? Bwera khala ufupi nzo. Uya pa ugare padhuze muzukuru. Gara pasi siya cheo. Alona lupano. Alona ari kupi? Ulano wepo nzukuru. Hanzi ndikutaura newe muzukuru. Alona lupano. Alona ari kupi? Njemera bwera. Mudedzeya uye. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Beauty lupano. Beauty ari kupi? Beauty yakuno. Pana beauty munango pomwe wandikukhala ndikupeza nambodo umwe. Iyo yakuno. Pane mumwe beauty futi wandiri kuona asiri beauty uyu mudiki uyu. Pane mumwe beauty wandiri kuona beauty muhombe. Hawapo waenda kuchipanda kuseri uko. Mkazi wako yepo. Mukadzi wako iwewe. Tangula nyakhala kuthawa Nyabeze abwera pomwe. Sei iwewe mukadzi wako azotiza zuva ranhasi n'anga ichinge imimi ndimatora n'anga kuti iwe musha menyu mukadzi wako otiza. Zvafamba sei? Avhiringika mupfungwa dzake. Nokuti nozuro kumanheru. Kuna Inoki akapinda. Ima nzukuru unatopera patsogolo. Chimbomira muzukuru usati wafamba kuenda kumberi. Iyopo paudapita kuprofiti yale adobe kukuzenga zakwepo mfita futi kana chisofiti. Iwopo ukaenda kumaprofita havana kukudzerewe kuti mukadzi wako muloyi. Amene wakataura. Tsopanopa akuthawa ufita nyikhala chose watani. Saka pali zvinezvi atiza mukadzi wako hachapo pamba panapa. Saka akutaura kuti anobatsirika sei padambudziko rake reuloyi rainaro. Zvakutondinetsawo zvishuwa nekuti ndakatorana sekuri kuti wauya pano watigadzirise tese tive takachena. Steven man. Steven ndiani? Mkoma. Pana nkhani ya mfiti andikhala ndikupeza pomwe pana Steven pomwe. Pane nhawu yeuloyi yandiri kuona pana Steven ipapa. Aiwa wali murodhi wali kuuya. Mfurikana ndakhala kuthandizika zvikhala zvikumalamala. Zviri kudikana kuti Steven uyu abatsirike dambudziko rake rigare rapera. Sinkhani kuchitika pana Inoki nambodi nkhani yabwino imwe. Nekuti nyaya iri kuitika pana Inoki haisi nyaya yakanaka kana muchionawo semagariro amakaita kudai. Kuyamba kuminyiwa nezvikwambo kuchita ngati munthu ana nsala. Kutanga kurohwa nezvikwambo chitonge munhu akurwara nechirwere chepfungwa. Zvinoita here izvozvo nai? Inoki mbani? Inoki ndiani? Kamiro mbani? Kamiro ndiani? Ndini. Ndiwe nzukuru. Ndiwe mzukuru. Chabwino nzukuru. Zvakanaka zukuru. Kufunikana kuthandiziwe pomwe iwepo tonzakhalambo namwe patsogolopa. Zvikudikana kuti iwewe Kamiro iwewe ubatsirwe zvakanyanya kuitira kuti musha wako uzobatawo chinhu chinonzi musha. Sipana njoka muya ndokhala ndikupeza pomwepa.
inkhale kusokoneza mwini. Ipapa ndakagara ndichitarisa kudai musha wako iwewe. Ukuzviti une musha but musha wako uri kunetsa. Aichokwadi sekuru. Ate Inoki tanzakhala na mwi pamwe pani khala ndikupeza palibe. Zvekuti ndichitarisa pana Inoki kuti achazova ari munhu achagara nemukadzi. Kunyepa. Adzukulu mukhala mudzatu zinkhala zikuchitika chiyani? Vazukuru munoziva kuti chii chinoitika here mukugara. Mukhala muli mufunikana kukumbuka kuti zvimwezi zikuchitika zvabwino one. Mukugara munoda kufunga wega nepfungwa dzako kuti izvi zvinhu zvikuitika zvakanaka here kana kuti hazvina. Sinkhani mwe ndikakhala ndikuyang'ana pamwepa iribe kuyambira pana Inoki idayambira kuna Pamela pamwepa. Nekuti nyaya iyi ndakagara ndichiitarisa kudai haina kutangira pana Inoki. Zvinhu izvi kuti zvitange kuoneka zvakatobva kumashure nekuna Pamela. Pamela ari kupi? Ndi mwana mukoma ari kumashopu. Ndikakhala ndikuyang'ana pamwepa adabala mwana wakuyamba tadzabala pomwe wachiviri pamwepa adakhala pakushupa pomwe. Ndakagara ndichitarisa sokubereka kwaita Pamela akatanga kubereka mwana wokutanga mune zvakanaka kuzoti azobereka mwana wechi2 pakatola kunetsa pakatola nguva refu asina chinhu inonzi mwana Pamela. Kunyepa here kana kuti ndizvo? Ndizvo sekuru. Zvimwezo? Ndizvozvo. Ndizvo. Chakuyamba dzukulu ndati ndayamba kuthandizani mwemba nofuna kuti mukhale mukulewa kuti pamudapita pasoje mwepa mudakhala mpeza chani. Chekutanga ndisati ndakubatsirai mimi vazukuru. Ndoda kuti mutaure mega paruzhinji rwevanhu kuti pamakapinda paglazi makaona chii nechii, makaona ani nani vamakaona, mukwanise kutitsanangudzira panguva ineyi tienderere mberi nekukubatsirai. Ndo zvinoita kuti tikwanise kubatsirana. Pamusoro ndichisvika pagirazi saidi kudotito ndinhama nomatambudziko zviri zvichikonzerwa naInoki. Ndikachiti chikonzero Inoki ari kupota achingo pese pese achirwara chii. Ndikachiti pari zvino adosimba chiregai timbofamba nomunhu akasimba. Patakasvika pagirazi pana nasekura vakatisvika chiwa takasvika panzvimbo iyoyo vakatipa jira ndo girazi racho. Ndikati nditaisai pajira. Ndikataisa pajira. Ndikanzi alright zvamunofana kuti muite munofana kuti grass penya kunguva refu. Zvechiwa rakati grass penya panguva refu iro takatanga kuona munhu wese kubva kuno uku hatingataure kuno vanhu vakawanda. Takatanga kuona inini mukoma wangu aripo uzotiwo ininiwo ndiripo mudzimai wangu aripo hatingataise watoha handigone kuanoma. Ndichizotaisa zvakare ndichiona nyoka mikwimbo yenyoka zvikwambo zvidhoma zvese zvozvo zviripo papikicha. Izvozvo ndizvo zvakazondisakisa kuti no mane ndazviona neniwo zvakare ndaiziva kafambiro kandakaita mumashure. Ndikachiti handiri mumwe munhu ndakambotiwo pocho zvichikonzeresa hano nhamo nomatambudziko kuti alright iri dzinza iri rinogara rakadai nokuti dzinza redu iri ndokubayana regai nditsvagawo pandinogona kusvikawo ndichitiwo ndizvigadzirise muviri wangu kuita defense off. Chokwadi zvakaita seizvozvo nanhasi uno ndichiri kufamba kudaro ndo pandakaona ndikachiti handi hakuna chimwe chaunoiswa hauzive kuti mangwana chinosandukira. Asi nomuchiti handatemerewa ndichifamba mumachechi ndinonzi pane nyoka iripo. Saka nhasi uno ndikati zvakanaka handisi kuda tsvina yo igare mumiri mangu. Regai ndisvika kunana sekuru pedzisai basa. Ndisava mukundiona panguva ino ndiri pano. Chabwino nzukulu. Waita zvakanaka muzukuru, muomberere maoko. Sinzukulu mwe aribe kunama ari vachadidi chache diripete pamwepa. Hanzi uyu muzukuru haana kunyepa, ataura chokwadi chake zvaakaona. Nemaziso yake ndo zvaakwanisa kukutsanangudzirai vanhu mese muchikwanisa kunzwa. Nekwadapira tenga mankhwala kudziwa ari vachadidi zvimwe zvinokhala ndikudziwa. Nekwaakaenda kunotora mushonga wake iye ari kukuziva kutsanangudzirai. Kuti zvinhu zveshuwa mafambiro azviri kuita. Tsopano pa kuna ipo kamiro udapeza chani.
Saka pali zvino zvikauliwa Kamiro chicha wakaona tukumbira kuti tsanangudzirewo vanhu vachinzi. Kwanise kubatsirana ukapinda paglass. Ya, pamsolo. Ini ndakapinda paglass. Ndakaona zvandakaona. Wese muwengi wangu ndakamona but vamwe vacho handikwanise kutaura nemazita. And vamwe vacho ndenge ndisinganyatse kuvaona but nemiri wake ndaiziva kuti uyu ndinhenga uyu ndinhenga. Ndakaona zvidhoma, nyoka nedzimwe mhuka yange isinganyatsinzwisisa kuti mhuka rudzi. Neiwo baba wangu wacho ivava vari papawo ndakavaona. Namai wangu wacho ndakavaona. Saka zvizhinji ndakazviona. Kuna sekuru ava ndo pazoita kuti tisvike panapa. Chabwino nzukuru. Zvakanaka muzukuru muomberere maoko. Sikunopa kuna Inoki utapedza chani. Saka pali zvino kuna Inoki. Inoki wewe ukaona chini. Usolese. Ndakapinda paglass. Ndakaona zvandakaona. Bamukuru wangu ndakaona zvepaglass. Kuzoita mainini wangu maiwe pano naiwo baba. Kuzoita vanhu vawengi futi varimo mukati hatikwanisi kuzokudoma nemazita enyu kuti zvishuwa vakaonekwa. Ndozvazoita kuti tikwanise kusvika papi? Kusvika panapa tibatsire dambudziko ripere. Chabwino nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Sikunopa ino panobwera ndachita ndabwera ndikuthandizeni nkhani kusokoneza muyi. Nkhani ya ufiti nikuchose pakhale palibe. Hanzi pali zvino zvimawiro aita sekuru. Muchiona vakagara kudai. Iye kuti vaya kuti vabatsire dambudziko riri mukati memusha unomu. Kuti rikwanise kupera vanhu muone kuti dambudziko riri mukati wemusha unomu riri kupera here kana kuti harisi. Asi sekuru vauya unopedza dambudziko remusha unomu. Handei? Muimba nkhani ndolera. Mukuinzana kutsanangudzwa na sekuru. Zeve na mambo ya eu. Zeve na mambo. Zeve na mambo ya eu. Zeve na mambo. Kana ndikapagwera nguchanetsa bayande. Wani mara chanetsa. Kana ndikapagwera nguchanetsa bayande. Wani mara chanetsa. Ayewo. Ayewo weninde. Ayewo. Wani mara chanetsa. Ayewo. Ayewo weninde. Ayewo. Wani mara chanetsa. Ayewo. Ayewo weninde. Ayewo. Wani mara chanetsa. Kana ndikapagwera nguchanetsa bayande. Wani mara chanetsa. Kana ndikapagwera nguchanetsa bayande. Wani mara chanetsa. Ayewo. Ayewo weninde. Ayewo. Wani mara chanetsa. Ayewo. Ayewo weninde. Ayewo. Wani mara chanetsa. Ayewo. Ayewo weninde. Kana ndikapagwera nguchanetsa bayande. Wani mara chanetsa. Kana ndikapagwera nguchanetsa bayande. Wani mara chanetsa. Ayewo weninde. Ayewo wani mara chanetsa. Yangu chanetsa. Ayewo wani mara chanetsa. Yangu chanetsa. Ayewo wani mara chanetsa. Yangu chanetsa. Mirai, Ana dzinoti Aloni mbani. anezita kunzi Aloni ndiani naye wabereka? Ndikuda kuna nzukuru. Ndikutaura kwa uliwo mzukuru. Kuno. Chabwino nzukuru. Zvakanaka mzukuru. Ndifuna tipite pa nkhani zizinji pamwepa. Hatida kuti tiende kumberi nenyaya ipapa tisati tapedza zvatiri kuita. Unkhani ndikafuna ndakana imwe iri kuti kana kubata mfiti zinango imwe iri ndenkhani nkanafuna kuchita pamwepa. Nyaya ndanga ndichitaura nenhau yezita raAloni apa. Nyaya kuda kuti ndaida kuti undipindure kuti ndizive kuti Aloni ndiani ndizokwanisa zvekudza vamwe varoi vari kupinda mukati memusha wako. Upanzwisise here? Yalingaoli zita la Aloni irolo rakawanda irolo because ndalishairira ini. Chabwino nzukuru. Pakulalama kwedu isisi. Zvakanaka mzukuru. Iwepo nzukuru. Iwo mzukuru. Nati nafika popano munyumba mako mwana munangu adapedza chani. Iwo ndisati ndapinda mumba mako iwewe.
Mwana wako akaona chi chakaona? Ya. Mwana wangu pakapinda mumba. Ndiri kuno pano panze akabuda achiti ndaona nyoka iri mumba. Alikuona. Alikupi? Udapezana nzukuru. Naye mzukuru ukoona chi? Ndakabva mukicheni. Tata ndinotoa chi? Magumbezi. Kanda mumba musikupinda. Ndipinda mumba mwene. Shuwa ndatobata magumbezi riri. Handine phone. Tata amendiriite se vhiniko madziro. Ndinoona nyoka iripo mumba momo. Ndipandakabuda nechimhanyo. Munyumba mwani. Mumba mani? Mababa. Ndafika ndaulera pamuta. Baba wapi? Baba wangu ni. Alright, waita zalala. Chabwini. Ndaulera pachipa mutu ndo. Ima nzukuru. Chimbomira hako mzukuru. Pano funa nimike nyimbo boys. Asi baba ndikukumbira kuti mundiimbire chimbo wani chakakusunungukira. Sindikakhala ndapita kunango nenkhala nkuza munthu kuti tenga zinthu zako zikwera panja, zimwezi kutakhala zinyamula zibule panja, zimwezi zankhala uzikona. Nekuti pamwe kumwe nzendo dzandinofamba ndinoudza munhu kuti toa zvinhu zvako ena zvopanze, asi zvinhu zvandikuona zviri panapa izvi handikwanise kuti ndimuudze kuti abude nazvo panze, hazvikwanisi. Senjoka imwe namuti njoka yosenzeka. Nekuti nyoka iyoyo haisi nyoka yekutamba nayo kana mese muchiona ula. Siku ndapita ni pano nikhala ndichose njoka kulibe ndichonde chose. Kana inini kwa ndashanda makawanda asi hapana pandakambobvisa nyoka yakafanana neiyoyo. Mwimba khani nakulewa. Kuinzwa nawe kutsanangudzwa na sekulu ena. Ndikakhala ndikupita munyumba ndikhala ndichose njoka ina imwe munthu munanga akakhala kupita feresimento na mbodo udzaliwa ati umwe uli akhala bweresa nkhani za feresimento na hanzi inini ndakapinda mukati memusha wenyu ndakabvisa nyoka iyi. Mangwana pachazoitika dambudziko kana kuti rufu rekufa lero zvinkhala zvichitika lero zvimwezvo. Kana kuti nhasi chaiye muchazviona zvichiitika ndichibva panobvise papa pachaitika dambudziko rerufu. Asi dambudziko iri muchazotsvaga kuti rabva papi muchitadza kuziva kuti rabva nekupi. Mukupanzwisisa here nazo? Njoka iri muina mburi njoka yosenzeka. Nekuti nyoka iri mukati memusha unowu haisi nyoka yekutamba nayo. Yokufunikana kunyazisa pamwepo kuti munthu afereseri ni pano ndinapita. Zvairi kuda kuita iyo ida kuti munhu afe sekuru vasati vashanda basa ravo. Ndiri mtongini chibaizo aiye oye chibaizo aiye oye chibaizo ndiri mtongini chibaizo aiye oye chibaizo ndiri mtongini chibaizo aiye oye chibaizo chibaizo aiye oye chibaizo ndufuna tu anthu anango panikhala ndopita muye akhale kupeza kuti zinthu zikuchokera popona. Hanzi ndoda kuti vanhu vese vari panapa vanyatse kutarisa kuti ndakapinda mukati memusha vatarise kuti zvinhu zviri kubva kupi. Ndofuna lini munthu anzochita zinthu zabusa kuti zinthu zvikakhala ndinomuli hana mpodi zimwezo. Handisi kuda munhu anozopusa nekutaura chitaura kuti zvinhu azvo ndiye Mumba nkhana ndikula. mainzwa nakutsanangudzwa na sekulu. Ona tinapita muye mukhala mupeza tini pano chani. Ndisati ndapinda mumba menyu mimi ndiudzei kuti ndibvise kana machira ndinaye muone kuti ndine chinhu here. Pamwepo pane chinhu here apa. Chabwena zikulu. Zvakanaka. Pamwepo pane chani. Apa pane chinhu here apa. Chabwena zikulu tofuna tichite zinthu zikukhala mupeza zinthu zikhale zichitike titi. Zvakanaka. Apa pane chiri apa. Palibe chinthu. Hapana chinhu. Pane chinthu chamupeza one. Pane chinhu chamuri kuoneka kuti hapana. Chabwena zikulu. Zvakanaka vazukuru. Soboropa tofuna tipite muye. Pari zvinoda kuti tiende mukati memusha wenyu. Zinthu zvakakhala zvapezeka nzvavani. Zvinhu kana zvichinga zvaoneka mukati memusha wenyu ndezvani? Pano nechinthu ndilibe.
sekuona chinhu chaanacho here kawatavana Tsopano muni ngachiro muni patandoro. pane zvino zvimulidzo pamba ngabate tsvimbo tiende mberi ndiri mtogini chivaiso ndiri mtogini chivaiso Bye.
wazukulu. Ini pana ndingakhala ndili ntonginde. Sekulu angagale vachitonga zveshuwa. Nkhani yakutonga mfiti. Nenyaya yekutonga valoyi. So tsopanopo mfiti uli pamwepo pano. Asi pali zvino zviuloyi uli pamba panapa. Ndikukhala ukundisokoneza manje. Sekulu vanenge vakundikana nawo. Sina mbodi zvakusokoneza zviri pamwepo pano. Hazvisi zvinhu zvekutamba nazvo zvinhu zviri panapa. Mukupanzwisisa? Mukuinzana kutsanangudzana sekulu here? Sinjoka yandikukhala ndikupeza pamwepo pano. Nekuti nyoka iri kuonewa na sekulu iri pamba panapa. Ndikuchita mantha nayo. Sekulu vari kucha. Sina kuti njoka yakusenzeka. Nekuti haisi nyoka yekutamba nayo. Ateni ngakhale nkhomo yangu yakupita pomwe nkhani ya harassment pamwepo. Kana kuti homwe ya sekulu chayo inogona kupinda padambudziko rerufu. Sina kuti njoka yakusenzeka. Nekuti haisi nyoka yekutamba nayo. Wana pamwepo vana nkhala kuipeza. Vana vepamba panapa vanotoiona. Pamera adakhala zvipeza kalekale zvimweni. Pamera zvatikutaura izvozvo akatosanganidzana nazvo akatozviona nemaziso yake. Inoke atazvipeza kale. Inoke akazviona, Inoke atogazviona. Ndikhe nyimbo ndishoke mankhwala ndipite pomwe ndikhale ndikupeza ati panango ndingakhala ndiri kuona koneni. Asi pali zvino ndinoda kuti muise nziyo hwani yamunondiimbira zvakasimba nimboona kuti ndinokwanisa kuzviedza kana kuti ndinozvitadzirira ndinokudza izvo zvinenge zviripo. Ndakakhala ndizvikonambo. Sekulu kana vachinge vazvikwanisa vanenge vazvikwanisawo. Kana vangazvitadzirira ndazvitadzira pamwepo namburi kundipasira pagamendo pamwepo. Asi kana vachinge vazvitadzirira musavape muripo wawo. Mupanzwisisa here naye vazukuru? Ndakakhala ndizvikonambo. Asi kana vachinge vazvikwanisa haiwa vazvikwanisa. Si zvintu zviri pamwe pano ndakakhala ndizviyang'ana pamwe ndichitipeza nambodi zvintu zvakusenzeka. Nekuti zvinhu zviri pamba panapa sekulu vachizvitarisa kudai hazvisi zvinhu zvekutamba nazvo. Njoka nambodi njoka yakusenzeka nayo. Nyoka isiri nyoka yekutamba nayo, nyoka chaiyo chaiyo. Handi? Vana akaza nkhala pagonda tuluka pamwepo. Vana vechikadzi vanoitwa mugonda turuka nenyoka iyoyo. Amuna anjita wagonda tuluka. Varume zvekare vanoitwa mugonda turuka nenyoka iyoyo. So tsopanopa rufuna tichose. Asi pali zvino zvisekulu vada kuti vaibvise. Nambodi tikhale kuyerekerera pamwe. Kwete kuti vagare vachiregerera mese mapinda mumba kaimi. Maiona here nyoka mumba? Mada kuiona ndi? Tudati tiiona. Ndikangira lero nambodi ndofuna lini ndizapata chito patsogolo pano ndofuna kulekera lero. Sekulu kana ngachingotadzirira kubata basa iri kubva nhasi ngavasiye futi basa rekulapa. Mukupanzwisisa vazukuru? Mukupanzwisisa? Tsopano mafuna kuti mikhe nyimbo ndishoke mankhwala mnyumbamo ndikudzabwera pomwe. Saka pali zvinezvi pakudiwa kuti muise nziyo muchiimba zvakanyanya sekulu adapisa mushonga mukati memba umu vaone kuti zvinofamba sei. Maiona nyoka here mese? Hatina. Toda kuti muione tione kuti sekulu anoikwanisa here. Rega vapise mushonga mukati. Uiona. Sekulu wedu wawa. Ngati pana nenzewe tidobatsirana handi. Pano panokhala ndikuzvipeza zvofikalo zvipita musaka. Hanzi pali zvino zvisekulu vari kuzviona zvinhu izvi zviri mukati mechikafu. Ndofuna ndizvichose. Ndoda kuti ndizvibvise. So zvinzakhala zvokuwawa pankhani yapagari pamwe. Asi zvichazokurwadzai panyaya yekulipa. Sini pano ndofuna lendo munthu akakhala undichemera zvintu zvako kutifuna pamwe. Inini handidi kuti munhu undidedze kumba kwako zvinhu zvako uchizvida.
ukuchita miyezo kanene pano ukuita miyezo kuna sekulu kana chidalo mwemba nkhana ndokula mukuinzana usanangudzwa na sekulu ndizo zero tsopano panofuna ndapitira muyi muntu wensene amba abwera yangana bwino wanofuna ndithu chose muntu wensene ukhala kutipeza munhu wese ngawe anyatse kutalisa mushemushe sekulu alati wazvibvise mukuinzana kusanangudzwa na sekulu ere bwerani ndithu chose uyai sekulu wazvibvise kwai wai kwai wai wai vakasimba ndotakule sagero bude nalo panze ndauzvibvisira panze
Zvakanaka wazukuru tukumbira nzeve kwamuri. Ngwezi makhala mazipezera kuno. Izvi zvimazviona zviri kupi nhaye wazukuru? Mashoya. Chabwina dzikoro. Zvakanaka wazukuru. Tobona pano kukhala ndofuna kuthandiza mbumba yenseni kukhala mbobwino bwino. Pali zvino ndoti ndibatsire mhuri yese ikwanise kugara mune zvakanaka mhuri yemusha muno. Zimbumba tikhale kusokonezeka tikhale mbobwino bwino pamwepo wankhala furikana kuti munthu wensena ngakhale kutena pamwepo. Nekuti ndakatarisa kudai kuti mhuri iyo ikwanise kugara zvakanaka. Pari kuti kana kuti mhuri iyo yese ikwanise kuchena pasazova neumwe anosara. Mupanzwisise rove? Ndakhala ndikuyang'ana kuna Stephen kumwepo pana mankhwala nangu yakipa ndikhala ndikupeza kumwepo. Ndakagara ndichitarisa kudai pana Stephen apa pane mushonga wakabata. Sindikakhala ndikuyang'ana pana ng'ombe zinango pamwepo ngakhala yali matsika pamwepo. Ndakagara ndichitarisa kudai mombe dzake dzimwe dzacho atori mapere muchitoti mombe. Sizikufuningana ndakhale kubwera pafupi ndikakhale ndikulewa naye. Asi zviri kudikana kuti iye auye padhuze ndikwanise kutaura naye achizvipindura ega nemashoko ake. Sindikakhala ndikulewa nkhani ya munthu palibe ngachita ngati kubererana mafala. Ndakataura mashoko emunhu iye asipo tinoita kunge tikubirirana mashoko zvinoda kuti ndichitaura iye achikwanisa kupindura. Nkhani ndola. Mukuinzwa na kutsanangudzana sekuru here? Kwai wai kwai wai wai. Sabu kutendere, tenderera, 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 sabu tenderera sabugu Tenderera sabu. Zvakanaka wazukuru. Munojero mumwe alipano. Muridzi wepamba ari kupi? Ndari pana nenzi wabereki. Muridzi wepamba panapa ari kupi? Ndiri pano. Tsoponopona mafala manango yakulewa ulibe. Pari zvino zvine mamwe mashoko ekuda kuti utaure here kana kuti hauna? Yalipo mbichani. Taura tinzwe muzukuru vanhu vese vakakuteerera. Ndinoda kuti ndikuzivise imese muri pano. Chakaipira mushonga. Kana uchinge unawo zviri nani kuti unoburitsa pachena usauraya mhuri dzako. Dare iri mushonga unopanduka
unga uchipinda munyama ukatemerera muri munyama unodzoka wapanduka. Nhasi uno ndaingonzi ndiri kuchechi kuno nyoka iri pamba ndikatadza kuziva kuti nyoka yacho handisi kugara nayo. Nanhasi uno juno dambudziko ndichifamba kudaro ndakasangana nodare ripi ndikachiti nhasi uno zviri nani ndione nyoka ipi iri kutenderera pamba pacho yandisiri kuona. Nhasi uno ndiyo yandaona. Imsaka umwe. Imsaka hili. Imsaka u. Nyoka yako hii. Ndo yangu kaze ndikura. Iro hili. Nyumwe atapeza one. Mwana wako nyumwe atapeza one. Chimumira nayo. Urari njoka yake. Njoka iri apeza nyumwe one atapeza. Iwe naye mzukuru ndikutaura kuti nyoka yokoona pa glass wewe ndiyo here kana kuti aisi. Ndiyo iyi. Nyumwe. Ndiyo iyi. Sobona kufuna kutandizika one. Saka pali zvino zvinoda kubatsirika here kana kuti hausi. Handikuda kubetserwa akakuti dambudziko racho nekuti kubvisa chete tichisiya chakadaika hapana chandaita. Ndikuda kuti ndigadziridze mhuri dzangu. Zvakanaka muzukuru. Mafara mazinji tinkhala tukaliwa matalo wamva. Mashoko akawanda tichazomataura tiri mumba tatega. Sima nkhala mamweya ndikakhala ndikuyang'ana pamwemba ulubeka yang'ana kwedu watenga muno Zimbabwe muno imwe. Ndikagara ndichitarisa kuti mushongo uko utola kupi. Wakatola mhiri uku Mozambique uku. Udakhala utenga Mozambique? Ya. Wakatola Mozambique? Amen. Chabwino ndikolo. Zvakanaka muzukuru nekupupula kwa uri kuita. Pamwepa wachita bwino pamwepa ndikhala ndikufoesera si ulibe chete makani pamwepa. Hanzi papa ukapupula zvakanaka zvekuti moyo wangu unosununguka. Kana prize ndingaenda kuchaja ndokudzikisira. Waimba nkana ndikula. Wainzwa naye kutsanangudzwa seko. Pamwepa uchita lini zvinhu zvokuzvenga zvenga. Nekuti apa usikuita zvinhu zvokutenderera kutaura chokwadi chako chakakwana. Soponopa zvinhu zvizinji tinkhala kupita matale tinkhala kumalizirana matale mumule. Pali zvino zvichasarira kuti mashoko akawanda haachazive vanhu taura kuti tikwanise kupinda mumatare tipedzerane sikubwera kwandachita ndiribe kubweredza kufumula ndabwera kuti ndibweredza kutandize wepo. Kuya kwaita sekuru panapa havana kuya kuda unotiwa kufumule kuvanhu kuti vanhu vese vaziva asi sekuru vaya kunopedza dambudziko riri mukati memusha uno. Vachibatsire wewe. Ukuinzwa nakutsanangudzwa nasekuru here? Ndinotenda. Zvakanaka muzukuru. Sopanopa ndofuna tiwepo na mbombe yako yenseni titengatimu ndikuthandize. Pali zvino zvatakuda takukumbira kuti vamwe vese vakwanise kusara panze iwo nemhuri yako tikwanise kupinda mukati tiite matare edu tipedzerane. Ndinotenda. Ikhani nyumba dzakolo njibo chaira. Saimomo, zvese kirege kubuda. Saimomo. Saimomo kupaki. Chabwino chakwe. Ngachende kupaki. Ana akatakira zvirombo. Miremone. Ndakara kurema. Chazipeza zvichapera muno. Tikwenda pamushawa ningi next. Naona kutengera zvirombo. Icho wecho. Bona saka ndi bagiti rese. Bagiti ndara. Kwa mwezo.